Totangere. Yeah, and this not lasted that long. So give them a 3-hour life so poor, right? I have my opinions, uncle, but anyway, I live a very man. So are there any roles? Did you think that yes, there are roles? Those who didn't know there are no roles. Kudara. Kwakune fungwa dzokuti munurume anoita zvese mukadzongoya nebonde. Kudara zvinhu zvese kusara kwekungopakura usavi chete. Culture yedu ndozvaita. I think culture yedu yange yakadero kudhara kuti zvinhu zvese zvaisa pulawa nemurume then mukadzi wongozopakura kubonde neuyu. So topic ndaipiwa manje ona. Someone ambobvisa boots ndazocha bhora pano. So kune marose ariko marose asana kuwanda. I think ariko marose anoitwa nemukadzi chete mu relationship. Ndichatsanangura tisei ndichidero. So ndotanga nokuti there are no roles. First of all, ndifuna pane ma roles. But yes, ariko ma roles. Ngatitarise zvandakaita inini. Ndiri murume. Ndine vana vangu 3. But ndine 1 daughter ane 15. Tisati tomboenda kure. Pane mamwe ma roles ndingaita ndiyamundiyata a good parent say. Kana takusvika kuna daughter uko, pane mamwe ma roles ndisingagoni kupinda nawo kumwana wangu musikana. Nyangu ndida kuzvidza a good parent yakaita sei. Kutotsvaka a mother figure ondiitirawo marose iwayo. Nekuti ndikada kuti ndisvike kumarose wekuti shuwa mwana wechisikana ndiri single parent zvangu. But mwana wechisikana handinganoti tenga mapedzi. Handizivi anything about mapedzi. Saka hazviite. Kutotsvaka kana kuti vamwe mai vekuchechi taurai uno mwana wangu nenyaya dzezveperiod. Kana mwana achitanga period kuma 13 12 years 13 koko. As a father, iroro inofanirwa kunge ichiitwa namai iyoyo. Gender best. Fidzo ndikutaura zvandinoziva kuti yes, pakadero ndofunga panoda mukadzi kuti agare nemwanasikana. Wewe mwanasikana anokubvunza, "Nai, saka nai kana ndadai ndinobvisa toenda indinoziva." Kana chimwe chandoziva about my period. Muri kunzwa zvandoreva. Saka I think yes, pane mamwe ma roles ababa nema roles amai model. Izvo zvimwe zvokuzoti bika sadza ndiwe suka ndiro Let's look at this. Kuna baba wakaita catering. Baba yavo vanobika kwete zvokutamba. Varoora chimwe chimusoro bhanguo chokuzvishava nechisingagoni kubika. Hachigoni chongogona kuboila mazai chete. Are you gonna tell me kuti baba vakaita catering vachigona kubika show vanogona kukanga kuita vana pizza vana lasagna vodla vorahwe shoko nekuda kwokuti iroro yemukadzi? Are you gonna tell me that? And zvimwe zvacho ndofunga I think chambopota nchiedha vamutangiri nhasi kana vamutangiri vachibvuma kuedhewa. Ndo matopics avanonyanyogona. Indinoti nini? Akuchina role inonzi iyi role ya role yekuti iyi role ya baba role ya mai iriko but dzavashoma. Like ndatanga kukuudza iyo. Ndatini kune role ya bai pamwana kana ari mwana musikana. Handingagoni ndine mwana wangu musikana ndogara naye zvese ndogara naye. But I had to find some woman wokudoti ataure naye panyaya dzinenge dzakaita sana maperiods chichichi. Nokuti haisi role. Zvimwe zvacho kada kuzozviita uri murume unopedzisira zvava inappropriate. If you know what I mean. Nemwe mama chizviziva kuti kana aya nawo yokuti varumbu, ndinochengeta vana vangu varume. I'm a single mother. I look after my boys. Pane father figure inofanirwa kutombosvikawo ipapo kuvana vevakomana. Mwana akareizwa namai anoonekwa. I know kuti muchanditi Fidzo kutanga kuomana ndokuudzai. Mwana akareizwa namai pasina baba. No matter how good
upbringing yacho was pane zvimwe zvaona mwana uyu anenge akakura asina father figure. Mwana uyu akakura asina father figure. Kudhara waitovaona even nokuyema akangosvinyo kuboarding chaiko waona uyu munhu anenge asina vana vanokorana nababa vakorana nekamwe kakarol kungoshinga so ameno ka-upgrade kangoti pane ubaba pa. I'm not disrespecting vanhu vari masingi ndiri kuchengetawo mwana akura asina mother. Kuma-relationships evasikana unotoona mwana uyu ari like right now I can try my best to educate my daughter, but my daughter sometimes daddy is because murume daddy is saying this because murume andoona. Saka pane tumwe tumaroles but tushoma tokuti turi gender based. I still stand by yes turiko tuma gender based roles tokuti babangu unonotenga shandisa tampuniro rinokwana ungaudero because zvauzive zvinoitika kuzasukwe vana uri murume iwe pandoda mukadzi anti saka wati chii mwanangu okay shandisa pedi shandisa akauya achiti tamponi riri kundigwadza unoti kudii uri baba unoziva zvematamponi no. Saka ndiri kukuudza kuti yes pane tumwe tumagender based role neimwiwo ana mama mwana wouya panoti ganda riri kugwadza rakadaidada hauzive nezvecircumcision regai isusu vana baba titaure naye tomuudza kuti zvinhu zvakamira so. Mwana unomuka ane 13 years anogona muka akazvidzadza kunoko 13 ndamuka ndine zvinhu zvichena. You explain kuti inzwaka mwanangu ndokwakukura uko zvinhu zvabuda izvo zvabuda zvakada imwi samai vemnduzi utotanga uenda paGoogle naye vanhu wee uenda magrupu eWhatsApp naye vanhu wee mwana mukomana akabuda akadai makuseni akamuka chinhu chake chichigwadza chichididi chokonzegwa nei ipanoda murume ipapo. So tiri kubvumirana here kuti ndiri kuti nini yes pane mamwe magender based role. Hapano panozoita problem iri pano apa kuti mukadzi ngaabike ndakagara pasi ndichitamba expo ipapo manje ndatini toti murume ari talented ndikuku chaiyo professional wemurestaurant obika kumarestaurant achisevha vakadzi vevamwe nevamwe varume vevamwe ouya kumbogara pasi here nekuti kumba kune mukadzi obikigwa madhaka iye ari professional cook anoziva kugadzira food nokuda kwekuti munoti vanobika vakadzi no ndozvandorati ndo panoda kugadziriswa ipapo. So hapana maroles kana tasvika kumaterms akaita seiwayo right kuti timaintain order kuenda kuti zvinoenda nokuti uri kupi okay this thing ndandakanganisa zvinoenda nokuti uripi. Kana uri kugokwe chibhorani chiri apo murume akatanga kusenga mugomo achienda kuchibhorani it's inappropriate. Kugoko kuzvishavani chibhorani chiri apo baba uenda wakadengezera murume akadengezera mugomo akadai I'm telling you anobuda chiro metro. Saka pane tumwe tumaroles depending nokuti uri kupi. Kuno kuUK hakuna mugomo unonita. Kuno kuUK hakuna orega kucleana tabhi nokuti pane mukadzi ari pamba achauya kuzocleana regai zvenyu kutsvaira vanhu vashe mukadzi wangu achadzoka apa kubasa achauya uronga mamwe maidiota wavhizita mumba kwavo siya zvenyu zvakadero vachauya madhamu kana vabva kubasa vachazotora ndiro voisa kitchen. Hakuna role inonzi mukadzi ndiye anofanira kuendesa zvinhu kitchen kwakuUK. Saka zvinodependa nokuti uri kupi. Kumwe kwacho kumaruzevha kuya wanyatsoona kuti yes mama wandi single mother vanenge vasiri single mother. In fact rume akaenda kuHarare varume vekare vekunana kuZimbabwe vaienda kuHarare muna January vodzoka August vozongodzoka paChristmas and Christmas yacho anouya usiku hweChristmas inodosara inopera Christmas adokwira bhazi rokudzokera 3 times a year. Ndaizviona 3 times a year. Vana baba vacho vaiti muna January vaigona uya paEaster nguva yese pakati pano vachidyiwa nemahure chaizvo muna naHarare muyame vachizikamwa mabhawati vanotenga doro zvokutenga doro zvazviro. Dzimwe nguva paso ichingoita kubatiswa pabhazi monogamuchidza bhazi rakoti pachiita chinanzi muchakata boom wouya musi weChristmas a day before Christmas maingonzwa radio dundunduru manheru eChristmas
vatotora radio yavo vadodzokera. Repeated years and vana baba yoga, they used to say, we are good parents, we are good parents. Tinobhadhara vanorima. Mai vaisara vachisunga ng'ombe, votsvaka mukomana wemombe, votsvaka munhu anobika. Kana vana mai venyu votoda kutombonoona murume vaitoita kuteta zvenharo idonzwa murume achisvika kuti wawire usina kundiudza. Bhozi vasikana vemudhorobha ndo pavaizowanikwa kavachigara uku baba vanenge vane chimwe chimukadzi chavo chechiri mutown. And those roles andareva tanodhipenda kuti unenge uri kupika ndo paaifa ipapo. Saka vana kuti mai ndo vanorima, ndo vanokohwa, mai ndo vanobika, ndo vanodya, baba vanongouya paChristmas. Vana mai vedu vavari brave. Ndikuti vana mai vedu in general, my dad was better, but vamwe vataiona vaiona murume wavo 3 times a year. I'm not joking. Ndaivavona hama chati dzepedo dzandaiona dzaiappear 3 times a year kumusha. Mukadzi ndiaimboti maybe end of the month akangosvika kwidza wombonzi vaimutora mari mudzokere. Dzimwe nguva inotora mari vachidzokera, adzokera mwana, vana vechikora vanosara nani? Dziri nhema, vana baba ane zvikomba, mane zvimabhebhi. Saka role yamai yaingori yokuti kuruzevha, ndo vanorima, ndo vanobika. Murume kana kubvunza kuti kwakanaya here, aingouya dzimwe nguva moti timirewo ipwa. And it was normal. Zvachinja iko zvino izvi. Iko zvino kana zviite izvozvo, urore. Unofa usina mukadzi. You'll be single for a long time. So, zvokuti men were providers zviya zvakatichinjei, because vakadzi ko zvino vada kutoprovida more. Especially kuUK. Isona tinoshanda 9 till 5 Monday to Friday. Mukadzi anokwanisa kurova 10 till 8 mangwana makuseni. Monday to Sunday. Pay yake already pavhiki yadodarika murume no 200. Kunorova pamwedzi udai pay yake yakudoro anodoposa to double yemurume. Not because basa rake riri bore, but nokuda kuti basa rake rine more hours. But still unoona murume achida kuzvidza ndine am the musoro wemba, hausi musoro wemba sha. Bhobho haringoiti bhobho risina kunobuda chivharo kuenduko. Otherwise wangotori chivharo irava bhobho. Bhobho rinofanirwa kufamba richibva kuenduko kusvika ranoyambuka rinotsika uko. Parinotsika uko rava bhobho. Kana uchidaita musoro wemba iwo, make sure uri musoro wemba nepocket. That's my thinking. Listen, kana mukadzi ari kurova mari mumba mumu, ari kutenga makeke, ndi ari kutenga uyu, ndi ari kutenga poto, ndi ari kubhadhara rent, shamwari zvana musoro wemba ngazvirege kutaurwa. Bhozi katanga zvitaura tinotendeka munhu mukadzi ndiye musoro wemba. What is musoro wemba? Ndo point yandaida kutaura. So maroles ipapo achinjana. Vakadzi vakwanisa kuita mota svinu kudarika murume. Vakadzi vakwanisa kutodrive murume asingadrive. Vakadzi vakwanisa kubika, vachipedza kubika vachisupply kubhadhara nevashandi nokubhadhara vari kumusha nepay yake murume achingota